right. Zvandiri kuedza kutsanangura ndezvekuti mbira yedu ndiyo imamiriro yakaita aya. Saka ndati lebhura ndichiti A, B, C, D, E, F, G. Ndo zvayakaita. Ndati 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saka kubva ipapapa zvichienda kudzinoridzwa nechi left hand. Then touya panapa kutangira pana this X 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ndo dzeku-right hand dzinoridzwa nechi ne-right hand dzeku-right side idzo dzakadaro. Saka our first song inonzi Karigamombe yandaisa manotsi ari pasi inonzi Dongi Mombe Mbudzi. Taiti tinotangira motara manotsi ari pamusoro aya ndo akatangira kuti 1 2 3 3 4 4. Saka Karigamombe itso 1 2 3 3 4 4 G 4 3 3 4 4 1 2 5 5 2 2 1 2 5 5 4 4. Saka ndo inenge iri Karigamombe iyoyo wa first song. Saka munotanga kudzidza ku left side kwenyu kuti tiri kuti 1 2 3 3 4 4 G 4 3 3 4 4 1 2 5 5 2 2 1 2 5 5 4 4. Saka ndo inenge iri right ku left hand kwenyu kwamuri kutanga kudzidzira nako ikoko. Ndo manotsi ari pamusoro diagram manyoro andakaita pamanotsi ari pasi ndo anenge aringopa line rinenge riri pamusoro chete kusvika pakanzi the end. Ndo amotanga nawo iwayo. Then from there tinenge takuzoita ma-combinations ekuti left right. Saka munoti mukati 1 kunoku then maakuru vachi 1 ku right, 1 ku left 1 ku right zvidaro munoita ma-combinations zvichienderana nemanotsi manyorero andakaita. Mondiudza kuti mapanzwisisa here ipapo tiende mberi.